naye dwe bondiudza yakumana kora ichi ndiri kuti ko vanhu vakatorwa na honorable kundiona ko vanhu vacho vakavhotera vavhotera papi vakomana aini nangu kakomana marondera akutaurira chokwadi ndarwadziwa ndimboti ndodiko ndoregedza politics marondera akomana ine zvinaazvatrustable utozvitrasta wega here ndashaya kuziva kuti ndoita sei asi ndarwadziwa marondera omana murume wekundiona akomana achitakura zvinhu kutakura vanhu nemarori vanhu vacho vavavhotera paimai marufa aitakura vanhu ko basa rauri ndingangoti angoraiti watifo haina kunyanyotora vanhu vacho vakomana vanhu vacho vakavhotera paivo amana zvaitika nhasi kuwatifo ndamuka nevanhu raindi kundobata uko ndichiti vanhu vangu chanaka uye akati vakomana mandirova asi vakomana zvazobuda zvacho ndikushaya kuti kanzera wacho akambotitsa mari yake kupa bhaketi munhu wese achigashira achiombera kana kuzovhota ndiudze wedu marondera yakaipirei kudai wedu marondera yakaipa yakashata aiwaka